TDS Vibes Promotion. Solid Records. Calling my subject, commanding with my sons and whatever. Ninoti crazy iwe mawasle. Hajina basa no mukira kumbare. Hajina basa no tengesa mazai. Oh, ajina base, no faisa makombi. Oh, ajina basa, no faisa mapero. Ajisi, pagiatu parikupisa. Asisando kwa muri na mama irwisa. Iva na mai mangu vetskwanda. Nemi mawindi machengeta magambanda. Hapana basar nonziri no makisa. As long muri yako araramisa. Itatunu wanoshora vakatarisa. Isuve kwekuti nongoti wadadisa. Hajina basa no mukira kumbare. Hajina basa no tengesa mazai. Oh, hajina basa no faisa makombi. Oh, hajina basa no faisa mapero. Basa ibasa hapana chino nyadzisa. Kutsvaga mari ngazvisakutadzisa. Namo hainga kukunde iwe wakatarisa. Une maoko chingoita zvaunokwanisa. Alright then, saka ngatishinge. Namo hainga tikunde hatisisime. Ngatishinge wenyama anodya cheziya uzvizive. Hazvina basa nomukira kumbare. Hazvina basa notengesa mazai. Oh, hazvina basa nofaisa makombi. Oh, hazvina basa nofaisa mapero. Panotiona everyday tichikwidza nekudzika yapageto zvionere tichitengesa muzika. Tina nguva yekurara tiri pamushike shike. Tinozviziva nekutenda shombayo inobatika. Diana nozoziva madigrii taturika. Naye hawaziva takadza nemari yenzungu kai Nema freeze. Saka ina hanimboshore munhu chii kana achita yaanenge achiita. Saka nichinzi comic pastor kana uchiita mari hanimbokushore nechimbokurespect emeya. Afana wangopa ana ari zende taskot nani wanda kutoita outro. Hazvina basa nomukira kumbare. Hazvina basa notengesa mazai. Oh, hazvina basa nofaisa makombi. Oh, hazvina basa nofaisa mapero. Yo Alicious Mambo Changamire Dombo Hanzi na comic pastor TDS Vibes yakasimba kunge dombo.